Japresa kana Wingy D. Chikuru nokutorati hakuna kusina mushonga kubhora uriko nekuti variko vanotouya vachigadzirwa kuti vaende kubhorero. Saka so far ndini ndega ndokwanisa kutaura nenyuchi dzese dziri munyika yedu yeZimbabwe. Mega kutaura nenyuchi dziri muZimbabwe, kucommunicata, kudzipa ma-instruction, Commander in Chief of the Zimbabwe Peace Forces. Yeah, so far andoti ndini. Bara makaonere kutendoka kwa Baba Harare. Takakuona kutendoka kwa Baba Harare. Sekuona kwedu isusu tinongoti Baba Ashiro ndi Baba Ashiro. Havamboita se havachinje. Nyange vakanzi vasota, nyange vakanzi vaimba zvakadii. Watovhura chechi Baba Harare. Zvino vasazokanganiswe nekuti vaiona madzibaba Zigo vasina rasta, izvo zvavane rasta ndivo. Baba Shero oro Mark Ngwazi munomira nani? Baba Harare vakatotendoka vakashedza. Manhero acho kuno tinenge tina pasta vachikumbira simba regora rekuprofita, vachikumbira masimba ekunongedza vanhu vachidonha. Saka nyuchi idzi dziri pakawanda, titori nedzerukau chaidzo dzekutoisa rinonzi runyoka, dzitori nyuchi. Ladies and gentlemen, we are back again na Madzibaba Samson, vamwe vachiti Sekuru Samson. Madzibaba, welcome. Kazwai makadi. Takadai so, imi makadi. Aiwa, tinofarisa. Mamuri pa Botswana apa. Pamba chifaya. Botswana yakafara, pamba chifaya zisingaiti. Botswana yadado tidzokereko. Botswana nanhasi uno iri kuti dai mambodzoka zvekare. Saka Botswana iri kupembera. Vakatadza kuona chiremba vari kurwadziwa singaiti. Asi tiri kuti ngavaramba vaine tariro yekuti tiri kuita sei tichadzoka zvekare. Makaita mazuva mangani muri muBotswana? Takazoita 2 mazuva nekuti takazonobatwa zvekare muSouth Africa muJohannesburg nekuti ndokwatakaenda nako. Mabasa makuru akabatika kuBotswana amunogona kutiudza. Ndozati mazhinji acho hamutokwanisi kutiudza because of ukuru hwacho. But mamwewo amunoti aya vanhu vanogona kuteerera. Mabasa tinongoti mabasa mazhinji hamugona kumatsanangura tikamapedza. Asi mabasa mazhinji vazhinji vaita aiwa isusu mabasa ari kutinetsa tiri kunyika dzevatorwa. Vakasara vaapa right, vamwe vari kushandiswa munyika dzevatorwa idzi vasingapiwe pfuma dzavo nekuda kwekuti vanhu vekuti vanenge vachinzi vatorwa, vamwe vanenge vasina even mapepa chaiwo. Saka vanhu ivavo takavabatsira, aiwa vari kuti ivo vambopiwa pfuma dzavo zvaanani. Aiwa, zvinokudzwa kana zvakaitika semaitikiro yaya. Tisati tapinda munyaya dzedu dzanhasi, tombotangira apa. Baba Shero vakabuditsa album ravo ravakabuditsa. Vamwe vari kunakirwa chaizvo, vamwe ndo vari ngoti Baba Shero anzi vari kusvota chaizvo. Mangwana mukanere kutiteerera. Tongoti takanga tiriko, takanga taendawo kunonzwawo nhau dzavo, asi takawana zvekare mukana wekuzenge tichiteerera. Sekuona kwedu isusu tinongoti Baba Ashiro ndi Baba Ashiro. Havamboita se havachinje. Nyange vakanzi vasvota, nyange vakanzi vaimba zvakadii, asi zita ndorinongoita se rinongotonga. Baba Ashiro dziripo. Hazvizonakidza, hapasi pese panonakidzwa vanhu. But dziripo dziri kunakidza, dziri kupembedza chaizvo. Dziri kuitira kuti ruzhinji rweZimbabwe rakazvipa nguva yekuteerera. Vane zvavachanzwa panhau iyoyo. Baba Shero oro Mark Ngwazi munomira nani? Handisi zvangu munhu anopatsanura, but Baba Shero ndi Baba Shero sekuva vanamboita, saka Baba Shero. Alright, Japresa kana Wingy D? Nongoti vese. Votes kana Holy 10? Regaititi sitaura hangu kuti ndingagoni. Kana ndichitaridza vanhu munhu ane zvaanoita se zvaanoda. Ndowanza kuti votes. Wekupedzisira panapa, Windsor kana Jamaster? Windsor.
maititi kana madam boss. Maititi kana madam boss. Ngatingoise tichiti ndinowanza zvangu kuteerera nguva zhinji ndinowanza ndichiteerera maititi. Aiwa, tafara. Tini tida kutika vanhu vanenge vachingofunga kuti hakaona madzibaba Samson isaidha vari kutaura nemadzimu kana kuti vari mumweya. Saidaradza vanhu madzibaba Samson mukatovaonawo pane imwe nguva atori munhu wekuti munototaurawo vanotokuudzai kuti zvikufamba sei chichichi. Saidaradza vanhu vamboonawo kuti mune the other side yekuvawo munhu here. Bhora muri kuona here mazuva ano? Zvisingaiti, asi chinoona kuti kanganisa matare nekuti ndiri munhu asingazorwe, asi bhora ndochinja ndotoshuvira kuona zvisingaiti. Rakapedzisira kuitika vanhu vanga vakuti pane kamushonga kanenge kakabatwa hanzi Scotland FC inenge yakazongodyiwa zvimwe kana kuti yakaita draw zvisina kunzwisika mulast minute chichi. Zviri kwere zvemushonga kubhora? Chikuru nokutora kuti hakuna kusina mushonga kubhora uriko, nekuti variko vanotouya vachigadzirwa kuti vaende kubhora iro. Saka zvizhinji zvinoda vadzimu, saka hatigone kurarama vadzimu vasipo, mwari wedu vasipo. Saka bhora inoshanda nemushonga ichokwadi, asi kusaziva hangu kuti papa kanga pashandiswa mushonga here handigone kupatsa, asi bhora mushonga uriko. Ndapaona mazvinzwa kavanhu anenge aita nharo nyanya kumaredhiyo kunawana nharo dzacho dzinowanzoitika dzemishonga kubhora dzechichichi, but nyaya yandinonyanyoda nhasi ndeiyi. Kubva pamakatiratidza paipe kuti mabatsira vanhu through nyuchi, vhidhiyo renyaya rakata mukurumbira kwaMutare, vanhu vakatotanga kutokupai nickname, vamwe vanga kuti Soldier Love, vamwe vachiti Sulumani hanzi chibaba chenyuchi. Ndikuona vanhu vanenge vazowanda manje, vanhu vari kuita zvenyuchi izvi. Ndoda kuziva kuti vanhu ava nyuchi idzi vari kuzoona kwamuri, vari kurenta here, vanhu here vamabatsira kuti vagonewo kuita zvenyuchi, oro vamwe vacho vanhu vari kungoitawo ma 1-2. Kazhinji chandinokurudzira ndechekuti mukatarisa munhu wese ruzhinji rweZimbabwe rinozviziva, mukatarisa panhau yenyuchi idzi, ndinomba kuti muZimbabwe muno hakutanga kudziona, ndifunga makatanga kudziona pana baba Samson. Nyangwe vanhu vakatotarisa kubva kumashure, baba Samson ndo vakanga vachigadzira matarenji, nanhasi ndo vanogadzira matarenji enyuchi. Asi handigone hangu kuti vari kuzviita zvavari kuita zvakashata kana kuti hazvisirizvo. Chandinogona kutsanangura ndechekuti kurombesa even vaprofita kana n'anga kutovapa nyuchi dzavanokwanisa, nekuti mushonga wenyuchi tinogona kutokupa iwe ukatoshandisa ukatonzo nenyuchi dzaunotumira munhu anenge apa. Saka vazhinji vamwe tiri kuvapa nyuchi kuti vanodzishandisa. Chatongokoshesa ndechoti kana tavapa chete vazishandise nenzira dzakaita dzakanaka, kuitira kuti zvisazokwadze ruzhinji rweZimbabwe. Saka inini ndongotaura ndichiti sofa ndini ndega ndokwanisa kutaura nenyuchi dzese dziri munyika yedu yeZimbabwe. Mega kutaura nenyuchi dziri muZimbabwe, kucommunicata, kudzipa ma-instruction, Commander in Chief of the Zimbabwe Peace Forces. Sofa kandoti ndini, kana uchida kuona kuti ndini, chimbosvaga unoti wakadzitumira kuti chimbondibatira iwo nyuchi zvawakaona ndakadziita ndichirarama nadzo. Ndisingatauri nemazita, but ndofunga muri kuzvinzwa. I'm open for business. Timboona kuti munokwanisa here kuita sei kudzibata. Vanhu muri kuzvinzwa panapa madzibaba Samson vautaura about nyaya yenyuchi, because vanhu vanenge worried. Chakatanga ndo chakachenjedza. Saka ndinoda kuziva kuti ndichida kunyanyoita kumwene wazvo, kwete kumaretailer oro marana oro maona zvandiri kutaura. Saka chinyatsoudza vana veZimbabwe panamba kuti nyuchi kune kumwe kwadzikwanisa kuwanika ende mukatobatsirwa zvakaita sei zvakanaka. Asi kana muine pamuri kuda pazvakatangira, munouya kuna madzibaba Samson. Zvazvinoita kazhinji hanzi ndakamboti ndombogara ndichita kashone yekuti kuziya mbuya uita seudzwa. Saka vana veZimbabwe hatidi kuti vakanganisike njira kana kuti vazvikonfuse kuti nyuchi idzi dzakamira sei zvakaita sei. Vanongodzokera mashure vanotarisa kuti dzakatangira papi, asi vane kodzero, vanokwanisa kubatsirwa nevamwe vanadzo. Even muZimbabwe munomu vane kodzero yekuti
vanokwanisa kuenda vanozviwana zvavari kuda. Asi kana vazokundikana kuti dzakundikana nyuchi idzokuenda kana kuti nyuchi idzodzo dziri kunzi ivo havana kuzenge vachibatsirwa zvavanga vakatarisana nadzo, tinoti muridzi wadzo kana kuti musiwo wadzo padzakatangira kupinda dzichizoenda mumusha ndepanapa. Nemba kuti ruzhinji rwezimbabwe zvandikutsanangura rinoita serunozviziya nekuti zvinhu zvatakaita pajekerere, munhu wese akatarisa, hatina watakahwandira kana kuita semunhu wese takagadzira nyuchi vanhu vakatarisa pajekerere, nyika yezimbabwe yakazviona. Saka zvinongoratidza zvega kuti apa dzakatanga zvikazouya nhasi nemamwe zuro hazvifanani, nezuro nemangwana hazvifanani. Saka zvangu inini zvakaitwa nezuro izvi zvaitwa nhasi. Saka zvinova chinhu nezuro ndo chakatanga, chanhasi ndo chiri kuendera mberi. Saka tinoti panapa ndo pamusha padzo nyuchi. Saka ndoti ndini mambo wadzo. Mambo Samson. And then pasubject yenyuchi pekupedzisira apa, dzinonyanyoshandisirwa vanhu vanyanyopara mhosva ipi chaiyo. Vanyanyopara mhosva ipi chaiyo ndevapi vanonyanyoshandisirwa. Ndongoti chero mhosva yaparwa ndongoya ndototanga kutora nyaya yenyuchi here, kana kuti kune type yemhosva yekuti mhosva iyi ndo inotumirwa nyuchi. Kune type yemhosva inotumirwa nyuchi. Nyuchi hadzingotumirwe munhu wese kuti wabirwa gaba redovi wakutonda kwenda kutora nyuchi kwamazava Samson. Hazviiti. Watadzirana nemunhu wako, matadza kunzwanana, ungoti ndakutoenda kutora nyuchi ndimurumise. Nyuchi tine matare mazhinji. Nyuchi tinodzishandisa seproof yekuratidza vanhu zvinhu zviri pajekerere. Zvinoita nyuchi madzi mashandisiro atinenge tichidziita isusu, tinowanza kudzishandisa kumatambudziko akafanana nekunge wabirwa zvinhu zvakakurisa, matambudziko akafanana nekunge kana mumusha chemo manetsa kana muroi chaiwo kunzi hanetsa asi hamusi kuziva kuti ndiani, tokwanisa kudzishandisa nekuti nyuchi hadzidi pakasviba. Dzinoenda ikoko dzinoita zvatadzituma mozvionera pajekerere. Saka mhinduro yangu iri kuti inini nyuchi hadzingoshandiswe pese pese, dzine matare adzo adzinomiririra. Zvakafanana kana nenyika yedu, masoja akasiyana siyana asi ese masoja. Asi kune masoja atoziva kuti munoona kutorarama makore akawanda wotosvika pakutofa usina kumbomaona achibudiswa. Saka nyuchi isusu masoja ekuti hatingomabuditse buditse pese pese nekuti wazonzi waba kakati kana kuti wabirwa kakati kana kuti wanetsa nemudzimai. Saka nyuchi idzi dziri pakawanda, titori nedzerukau chaidzo dzekutoisa rinonzi runyoka, dzitori nyuchi. Abirwa chaiye chaiye, anetswa nemuroi, nyuchi idzodzo dzinoshanda asi zvichienderana nemakuru akaita dambudziko. Ndiani anoqualifya kuisa rukau? Inini ndokwanisira kuti mukadzi wandiri kuchaisana naye mapoto ndomisa rukau, kana kuti musikana wandiri kudana naye ndomisa rukau. Uro kune maprerequisite, munhu wese anokwanisa here ungouya ndotosvika ndototi ndokumbura kuti mundilokerewo ningi. Zvazvino ndezvekuti kazhinji manje vadzimu vedu isusu vakaverenga kuti havasi vese vanowana pfuma yekuti varoora, asi vanenge vachida kuita se kubvisira. Chatinokoshesa chirangano chevaviri, kuti vaviri ava vakapanana chirangano chekuti inini newe hapana achazenge achizonga achifambidzana nemumwe munhu kunze kwangu ini. Saka chirangano ichocho ndo chatinoshandisa, asi hatigoni manje kuti titi haasi mudzimai wako unogara naye, murandakadzi ari kunze kana kuti munoti vasikana. Hatisi ivo hazviite rukau rubatire ipapo, hazvitenderwi nevadzimu. Zvinoka tichida kubatira zvinova kuti vadzimu havatenderi kuti zvinhu izvo zvitwe. Zvinoreva kuti asi wese anogara vari kuchaisa mapoto nakuita sei vakangopana chivimbisano chekuti tiri kuchaisa mapoto tichigara tese tiri pamwe. Ichocho ndo chinosungirira kuti tise rukau. Saka rukau tinoisa vanogarisana chete vakapanana chivimbiso. Saka rukau hariko kuvasikana chete asi kugarisana ririko rukau. Alright, nyaya itori nevadzimu mukati. Taifunga kuti zvingori zvinhu zvekungoti vanhu vanenge vachingona asingazivi kuti zvitori nevadzimu mukati. Haiwa, kune zvimwe zvinhu zvisina vadzimu zveuroi. Zvakafanana nemuroi. Muroi anokwanisa kutotonga upenyu hwemumwe munhu, kutokutonga kuti unofanira kutorarama uchitambudzika. Asi vadzimu nzira idzodzo havagoni kudzitendera nekuti vadzimu vari pokubatsira kumatambudziko. Inini zvigo zvangu hazvisi zvekurombera, ndezvevadzimu. Vadzimu ndo vanondipa simba, zvinhu zvandakakura nazvo zvakabva muna natateguru vangu. Saka zvazvinoita ndezvekuti
inini handina urombo hwandakabata hwekukuwedzerera, saka zvizhinji ndinotanga ndakumbira kuvadzimu. Saka vadzimu zvavakatondiudza kuti izvi neizvi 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 havugone kuita, ndo zvandinotaura nyange pajiki reZimbabwe kuti vadzimu havatenderani nekuti tichinge tichimbunyikidza kodzero dzevanorarama vasina mhosva yavapara. Then nguva yatapinda neyatakubuda ndonguva yekurova makuva, ndonguva iri kuitwa zvakawanda wanda, but maaccident atiri kuona kutange December atotitange atori mudiki. Chii chirinenge chimbonyatsoitika nguva inoi? Ya, nguva inoi zvazvinoita manje, makuva mumamisha akawanda wanda anogadzirwa nechivanhu chakasiyana. Saka pakunge muchiviga, mumwe anenge akatobayiwa akaurayiwa, mumwe anodonha nemotokari, not because of munhu iyeye zvazvifana kuitika, asi kune ashandisa uchenjeri hwekuti kungonzi accident asi patourayiwa padeuka ropa. Munhu iyeye mukada kumurova makuva, mweya wake unogona kuramba kuti arohwe guva azorodzwe asati agamuchira yamunoti justice kana kuti chokwadi. Saka vari kumhepo vakafanana nevatinenge tichirova makuva havana kurova sezvatinofungira, variko asi vane nzira dzavari kurarama nadzo mukati memarinda. Saka izvozvizvi vamwe manje vanosumudza zvekare mhepo, ndo panowanzwa urombwa nekuti vadzimu vane nguva yekunoti muna November vane nguva yekunovhara matare zvishomanana. Saka nguva iyoyo yavanenge vakafuratira vakazorora, vanoromba ndomo mavanoromba nekuti hazvirambe. Saka panodonha ropa rakawanda zvisingaiti, asi chatinokoshesa kuruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti kana muchinge masvika nguva inoi, une dambudziko kana hauna, famba ubatsirwe, ugare wakachengetedzwa kuitira munzira dzaunofamba. Musaende kunorova makuva musati mafambira makuva iyayo. Mamwe akagadzirwa, vamwe vakaurayiwa vakapondwa, vamwe vakambunyikidzwa kodzero. Saka munotakurana nemhepo dzakaipa, saka garai machengetedzwa. Saka chinenge chichiitika ndechekuti mhepo dzakaipa dzinenge dzichisumuka nekuti ndiyo nguva yanyamavhuvhu. Saka mhepo idzo kana dzichisumuka manje, dzikasvika pauri wewewo pasina kusimba, dzinotsvaga ropa rekuti dzizorore naro padzinorohwa makuva. Aiwa, I think tataura zvakati wandei. Tisati tavhara, ndoda kubvunza kuti nawo muHarare, tataura about Botswana, tataura about chi, muno muHarare makatirongerei uye tiri kufamba negwara ripi izvezvi? Ndikumbona papeji pari kumbonyorwa madzibaba Samson varipo, sekuru Samson varipo. Zvii zvatinazvo tiri muHarare takamirira kuenda panext stop? Tongoti tiri munzvimbo inoi yemuHarare, zvatoda kuti chekutanga chatoda kuzama kutaura ndechekuti tiri kudaidza munhu wese muna December kuti tine bira ratinaro ratoda kuti tiite. Saka tiri kudaidza munhu wese akasununguka, nevai vanozviti vane vadzimu, vane mhepo dzisingatauri, nevamwe vanofungidzira, vese tiri kuvada ipapo tinge tichionesana nekurefurana. Tobva ipapo tine imwe nzira zvekare yatiinayo yatiri kuti toda kusponza vaimbi vedu vemuZimbabwe. Zvinoreva kuti toda kuti vaimbi vemuZimbabwe vaende mberi. Saka vakasununguka vane kodzero yekuti bata tovazivisa gwara nemafambiro atichange tichiita. Saka tine zvatichavapa. Alright, vaimbi ava tiri kungotaura vaimbi chero here kana kuti tiri kuda vegospel kana vesungura dzemudhanzo? Toti toda kuizvozvi, toda kumboti vasina kunyanya kunge vakasumuka vezimudhanzo kune vakawanda vane chipo, asi chipo ichi vamwe vari kutsikirwa chipo nekuda kwevavanenge vainawo. Saka zvatiri kutaura isusu ndezvekuti tiri kuda vezimudhanzo asi vari vasati vana vari pasi, vasati vaita se vasumuka. Hatisi kuda vanonzi vakasumuka kudhara kana kuti ava. Tiri kuda ivavo vari kunzi vane zvipo asi havasati vasumuka, havana chavakabata, ndo vatoda kunyanya kushanda navo. Alright, saka tichaona kuti Freeman anogona kuuya here? Handiti ndo vatiri kuramba vacho. Ndo vatiri kurambere zigo.
tichivhara makaona here kutendeukwa kwababa Harare? Takakuona kutendeukwa kwababa Harare ende tiri kuzvikudza, tiri kuzvisapota. Zvakawanda ndezvekuti vanhu vanotadza kuimba newe, havasi vese vanoimba newe. Vazhinji havasati vaimba kuti baba Harare vakatoita se vakatendeuka. Asi inini semunhu anoona baba Harare vakatotendeuka vakashedzwa. Saka regai vaita sei, vaita zvomunhu wese ane nguva yani yake. Saka munhu kana ashedzwa muregedzi aita seaende, imimi chete musapotei afambe zvakanaka kurwendo rwaanenge ashedzwa. Ndozvakakosha. Saka tiri kuti baba Harare vaimba vachienderera mberi, hapana chakaipa kutendeuka. Ingawani kana iye Jesu akaregerera vanhu vakanga vaine zvitadzo zvakawanda kumirema kumwe nekudenga, vakaveregererwa vanhu vazhinji vamunoziva imimi, vana Mozisi dzakanga dziri mhondi, vazhinji tisingataure nemazita, vakanga vachiteresa ana Zakio, vakanga vari vateresi, vakanga vachibhadharisa tongoti pfuma, ana Pauro, vatadzi vakaregererwa vanhu. Kwaivo baba Harare vangazotadza kuregerwa nekuti vakambenge vachionekwa vachitamba vachiti nekuita se baba Harare vakashedzwa, nguva yakwana. Vafanana naMozisi akashedzwa nana Joshua kunzi chiuyai, nguva yenyerese yakwana. Saka zvitu nyange nhasi vakatotanga kuti vaprofeti, vakatotanga kuti nhasi vaprofeti, vatovhura chechi baba Harare. Zvinova zvese izvo zvakaitwa sei zvakatenderwa zvekare. Hakuna akanzi ane kodzero yekunzi uyu ndiye achanga aine mweya chete, uyu ndiye akanga achiparidzira vanhu. Mwari anouya nenguva yake. Saka tese tichitakamirira nguva yemusika vanhu. Saka titori nekodzero yekuti pavari kuenda stage nestage yavo yavari kuenda baba Harare yekunamata, zvese izvo zvakatenderwa. Chokwadi ndo vanochiziva kuti chaita kuti vatendeuke chii, nhamo yake. Munhu anoziva nhamo yake. Saka tiri kuti baba Harare ngavarambe vakadaro, nyika yese chete ngavasapota ine zviripo izvozvo. Asi vamwe vanenge vachiti manje baba Harare vaimba musambo weGT, ndiri kuona imi muri madzibaba, muri sekuru, ende munoti chivanhu hachina kuipa uye chitendero hachina sei hachina kuipa. Kuchivanhu isusu GT inenge itori mararamiro edu kuchivanhu. Music yanga yakaipa here from the way you look it? Music yababa Harare ine chekutaura nevadzimu haina chakaita se chakaipa. Asi chatinongati chinenge chichinzi chakaipa nevanhu, kune mamwe mazwi amunenge anozobuda pavana vacheche vari kukura vanoda kudzidzawo zvimwe. Saka mazwi iyayo akaita mazwi ekunge ekunyadzisira, ndo patinogona kuti ipapo inenge yaita se yakashata, paberevere ndizvona. Asi chikuru ndechekuti GT harina kushata, nekuti mamwe mararamiro etraditional yedu, chachinoti chinyakare pasi chigare. Saka hapana chakaipa. Hakuna munhu anoita chinhu neuchenjeri hwake, zvinhu zvese zvinotoda uchenjeri hwaMwari. Ukatoona GT iwowo chaitoda kuti mumufarira nekutoziva kuti kune GT, zvinoreva kuti chitori chipo chaakatopiwa namusika vanhu, zvinoreva kuti zvakatotenderwa izvozvo. Vangani kuvaruza magurita zvichiramba. Saka zvinoreva kuti chipo chake chaakapakatiswa naMwari. Zvakafanana nekutotaura kuti hanzi kumhanya kwakashata nekuti hakusi kunamata. Pane zvimwe zvinhu zvatinoita zvisiri kunamata, asi tinozviita nekuti ndokurarama kwedu. Tinogona kutamba bhora, tinogona kutandira tichitamba draft, tinogona kuita zvinhu zvakasiyana-siyana zvekurarama kwedu, badeni nekuti hakusi kunamata hazvireti zvakashata. Ndo chokwadi. Nenhau yekuti hakusi kuita se kunamata, tinofunga zvakashata asi hazvina kushata. Zvinoreva kuti chipo chine munhu wese ane chipo chaakapiwa naMwari. Zvinoreva ndisaka Mwari ndisaka pachitaura shoko rokuti Mwari andobatsira anozvibatsira. Pane pamwe pekuti wewe unongoramba wakagara pamba pako uchifunga kuti wewe zvinhu zvese zvichauya uri ipapo uchinamata. Kunamata kunodzinga mweya wenhamo, asi kunamata kunodzinga mweya wenhamo, asi chinodzinga nhamo kuita se kushanda. Saka kana iwewe chete ungori munhu wekuti une chipo chako chawakapiwa, ndiMwari akatozviita. Tinoita zvinhu zvese zvatinoita nekuda kwaMwari, nokuti neuchenjeri hwedu isusu. Saka zvazvinoita ndezvekuti kana iwewe uchinge uchirarama mumararamiro ako, hauri kurarama nekuda kwenyika yevanhu.
kumashure kwevanhu ivavo kana kumberi kwevanhu ivavo kuna Mwari zvekare pamararamiro okurarama ivavo. Saka Mwari ndiwo anokudhirecta. Baba Samson vane nguva yavanotogona kutotemerwa. Seni nditori nenguva yandakatemerwa kunzi ndinge ndichinamata kumasowe, ndikanamata kumasowe kukasvika nguva yandakatemerwa naMwari kuti takuregedza umboenda unozadzikisa zvevadzimu tozokudaidza. ndikupaona nyaya madzibaba Samson, sekuru Samson dzakakura kudarika isubu, kuzwa dzinoti kumasowe nekuchivanhu tinendaremerwa, asi tinavo, ticharamba tiinavo. Mashoko ekupedzisira mungave kuudza vana veZimbabwe vari kuona vhidhiyo iri, I think mungatarisa kamera iyi vanonyatsa kukomuniketa nemi zvakanaka. Alright, mashoko angu ekupedzisira andoda kuudza nyika yeZimbabwe vasazokanganiswe nekuti vaiona madzibaba Zigo vasina rasta, izvo vane rasta, ndivo vangoisa rasta chete. Semuoni wenhabvu, mutambi wenhabvu, vari kuti kuchinjawo kwaita nguva dzinokati season, nevo vachinjawo rasta pachinja majezi apa. Saka tikuti ndivo baba Zigo, musakanganisike. Ndo mashoko ekupedzisira. Mamwe ekupedzisira nyika zhinji reZimbabwe nderekuti musaomerwe muine matambudziko, muine vanokubatsirai. Dzimweni dzenguva usaudzwe kunzi chivanhu chenyu chakashata, ndisatani, zvakazodai. Manheru acho kuno tinenge tina pasta vachikumbira simba regora rekuprofita, vachikumbira masimba ekunongedza vanhu vachidonha. Waurombwa worambiswa vadzimu vako. Saka ndine mashoko andogara ndichitaura ekuti usafe wakaramba hembe yenhaka nekuda kwehembe yemubhero yenhaka yevarungu. Nekuti ukanzwa kunzi bhero ratopfekwawo nemumwe munhu, asi havasi munyika yedu yeZimbabwe. Saka torai hembe yenyu yenhaka yevarungu yamunoda, motora hembe yenyu yenhaka yasekuru wako, uone kuti zvinoramba here. Ndo mashoko angu ekupedzisira kuruzhinji rweZimbabwe. Batsirwai, matambudziko apere. Ladies and gentlemen, mavanzwa madzibaba Samson, sekuru Samson. Ticharamba tiri panapa tichikupai ma-updates ekuti zvinhu zvinenge zvichifamba sei, uye ticharamba tichipiwa ma-videos akawanda ekubatsirwa kuitwa vanhu. Pano pari kutobatsirwa vanhu, ende ma-video mamwe acho titori nawo. Tirongokupai nguva yekuti mumbofema, because tikakufidhai zvese ka1, I think munozarirwa mukapedzisira marutsa. But namba dzavo ndozi kubuda pascreen, namba idzodzo hadzichinje. Mukavabata munoona munotaura nawo vokuudza kuti zvakamira sei, mukwanisa kuuya kwavanenge vari. And with that we are out.